Sonezro pane mapost akapostwa naSonia, and a lot of people were so confused kuti kohondo yatanga futi here namadzibaba chii chiri kumbonyatsoitika. So she posted kuti get your data bundles ready, another episode of Why Did I Get Married loading. And then she also said baby daddy kuti it's conversation kuti baby daddy anenge achiya fucking stupid, and then iobva chiya the fucking proof. Ndobva vangomira ipapo. We waited for the whole day kuti tichanzwa zvimwe, but hatina anything chatakazonzwa. Apparently zviri kunzi Dion wekusungwa ushu girlfriend yaWikiNew. Let me just read post yacho yandazvo kwandaona nyaya yacho because zvisina kama v11 hatizonyatsoti. So hanzi panapa, I knew it when I saw my Jonso giving hints. Uyu ndiye akatenga magaro aDion. The card that was staged as if Dion atengerwa naKelsi ndiye Duff anga atenga hake. Dion has been a side piece yaWikiNew since my John varipo. Mazvinzwira mega panapa. Handisiri ndadaro. Inyaya iri kutobuda panapa kuti Dion motikari indakangonzwa kuti hanzi pana baba, pana blessa, pana chichichi makwewo ndakamanzwa, but kuti ndizive kuti ndiWikiNew handina kumbozviziva. And itiro inoitwa naSisi Dion kuInstagram uku handinyatsoinzwisise kudai so. Vakangodai so, especially when it comes to cars, when it comes to what. So inini manzwira ndakaita ndeyekuti Kelsi akapiwa mari akatenga mota, ende zvakaita kunge mari yacho yakatomboita kunge yabva kunani kuna Collins, but it was later discovered kuti no, pana blessa, pana chibaba chiri kufinansa lifestyle iyi. My Jonso mafaira acho hanzi vanawo zvekutodaro mafaira. So hanzi she wanted to spill the tea, she wanted kuda kuburitsa. Akatogona zvake musikana uyu akabuda kuzvivanhu zveZANU-PF, akagona 100% because uko aiwa unoenda masikati machena. And then someone is also saying panapa, taizviziva here kuti Chifuta kusungisa kwaakaita naChimombe inyaya yaDion. That's why Chimombe akatanga kulikisa maaudio ake vakange vakutowachisana arwadziwa kutorerwa hure rake Dion nemunina wemukadzi waChimombe vaita threesome. Chimombe anakirwa naDion, then Chimombe paakazoziva kuti Chifuta ari kudyawo Dion ndopa wakaburana akatanga kulikisa maaudios aye. Manje Chifuta akatamba naOku anoita cancer ye1 month zvekuti mukuru wemazuva anopedzisira aita mukuru wema2. Okay, I'm not going to finish the word. So muri kunzwa nyaya dzacho kuti Mike also Chimombe was also involved nevasikana maSlay Queen, and aimadawo maSlay Queen ka, and aimatora mufunga kuti munhu akabira nyika 8 million aitosheya kana maSlay Queen iwawa maDubai trips machichichi. So hanze bifu revanhu veve inyaya yemukadzi, inyaya yaDion. Dion wachakanaka zvekuita seiko iyo. Hanzi BBL yakasponswa naWikiNew. Lulu, you better pack your bags, agara ari padoor. Chinogona kungotsva any moment amai mwana mukaswera maenda. Garai zvenyu muchingoziva kuti munogona kungopekeswa, munogona kuzongoita find out. Imi munofunga kuti Sonia sei asingambozvinzwire shuga zvinizvi, boza anoziva kamunhu wake kuti anga akamira sei. Maona manje nyaya yacho. So ndoda kungoti weekend yatakuda kupinda, it's going to be a very long weekend. Weekend iyi ine nyaya, garai matenga data nemagetsi. Musapererwe nemagetsi, garai nedata nemagetsi, otherwise we're going to come nenyaya panapa. And munozoti chi vasikana ava problem yavo ndeyekuti handina ambotaura kuti vakashaya matable manners ka. Vashaya matable manners ndobva vanorasikira kune vanhu the most dangerous people in ZANU-PF. Ndo problem yavakaita vasikana. Ende vaenda ikoko vakada unosvotesana maiguru. Ana maiguru varipo henaro vari kutamba everyday vachiita kuita kunyang'anya. Iyo vasikana varipi. Saka ishaisano iri kutongoitika ipapa apa. Munoziya soka excitement yandinayo yakanyanyisa. Ende munozoti chi chinongonakidza pana Lulu ndechekuti competition yaanotorerwa yacho, mahure yacho anozouya manje anenge akakora, like they are more pretty, they are very, iwo uchiimbiswa dzimbo dzemapostori kusvika voice rashoshoma uchiimbiswa uchita sei, but manje pombi dzaunozotsvagirwa ipapo hadziite zvemapostori, iwo uchingoendeswa uchingononamatiswa kumapostori. Paine vanhu vari kudya mari, pane vanhu vasiri kutomboita zvese zvemapostori to get what you are getting. So yeah, amen. I don't know what you guys think. Let me know
in the comment section what are your thoughts. Banya e Vasada subscriber, please make sure that you are subscribed, and also subscribe to our other channel. My links are in the description, and also like, share, comment, and let's keep the conversation going. I'm trying also, I think let me, I want to have a number. The chase a number for contact and